grace this place. Wow. God did it a general. Amen. I can't hear you. Amen. Hallelujah. Deborah oye. Deborah oye. Deborah oye. Mnakwanisa kupura hapa. Give me a J. That's J is for Jeremiah. You can shout better. Give me a J. Papa napa. Hallelujah. Tudakungota kuna rimwe zita sera Jesu. Pa kusimuka muno wa Mwari. Hallelujah. Hakuna zita sera Jesu. Glory be to Jesus. Tunakuremekeza mbatu wechigaro pamusoroi vatungamiri veboka rino, munhu waMwari muranda washe Pastor Chanyanyiwa, pamusoroi muranda waMwari. Ndinoremekedza zvakaiswa mamuri naMwari. Varanda vaMwari vari pakati pedu, I honor and respect the anointing in you. Vakomana nevasikana, vana baba nanamai, ndinokuchingamidzai mose msara baba remwanakomana neremweya mutsvene. Haleluya. Toda kutenda Mwari nokuti wakanaka. Aendepi mukomana anoridza. Ndinoremekedza zvakaiswa mamuri naMwari muranda, kuti patiri kushumira tinoshumira tose nekuda kwenyasha dzaMwari. Mwari vekudenga vakuitirei zvakanaka. Toda kutenda Mwari as we continue to welcome those that have just tuned in on Facebook, YouTube, TikTok, whatever, fora, WhatsApp, any fora that we use to make the name of Jesus viral. Hallelujah.
As Deborah, we welcome you on this Passover. Mukutanga kwegore, Mari, vane zvavaroda kuita pakati pedu. I kindly ask you to share, tag, like as much as we can. The devil is a liar. Akatora Facebook nema TikTok achizadza zvake. But Mwari ari kusimudza generation iri kuenda kunoflata markets muzita raJesu. Toda kutenda Mwari, handina kuuya ndiri ndega, ndauya naMinister Mishi pamwe chete naMukoma Zibza. I honor and respect the anointing on you. Toda kutenda Mwari, ndozoti pakati apa pane vamwe vanogona kunge vauya vakangoti taona flyer wakati mama, because you are there and you are here. If they are there, can you just raise up your hands? Six, can you take them off? Rika, tell her Ashika Mahaya. Chimwe chechino chobitwa naMwari kuti patinoshumira tiri paplatform yeFacebook tinogadzirwa ukama huri more than hwekuzivana. Thank you so much. I respect you. Mwari wekudenga ngavakuitirei zvakanaka. Ziziyo yokungotsvaka Mwari iyoyo tingori naJesu chete. Tora nzvimbo yenyu mweya musvede ndakumbira tora nzvimbo yenyu mweya musvede tamirira tora nzvimbo yenyu mweya musvede Without him we are nothing, but with him we are full of power. We can actually take our sins. Mushure mukugamuchira rukoko runo ndinobvunza Mwari kuti muri kudei mukutanga kwegore. It's such an honor to be part and parcel of this worship time. Yandoda ngotaura nguva pfupi inoteera Mwari vachitiitira zvakanaka. Joshua chapter 2 verse 1 to 18. The book of Joshua chapter 2 verse 1 to 18. Hebrews chapter 12 verse 24. Hebrews chapter 12 verse 24. Joshua chapter 2 verse 1 to 18. Then Joshua secretly sent out 2 spies from the Israelites' camp at Acacia. He instructed them, scout out the land on the other side of the Jordan River, especially around Jericho. So the 2 men set out and came to the house of a prostitute named Rahab and stayed that night. But someone told the king of Jericho, some Israelites have come here tonight to spy out the land. So the king of Jericho sent orders to Rahab, bring out the men who have come into your house.
for they have come here to spy out the whole world. Rahab hidden the 2 men, but she replied, yes, the men were here earlier, but I didn't know where they were from. They left the town at dusk as the gates were about to close. I don't know where they went. If you hurry, you can probably catch them up with them. Actually, she had taken them up to the roof and hidden them beneath bundles of flax she had laid out. So the king's men went looking for spies along the road leading to the shallow crossing of the river Jordan. As soon as the king's men left, the gate of Jericho was shut. Before the spies went to sleep that night, Rahab went up on the roof to talk with them. I know the Lord has given you this land, she told them. We are all afraid of you. Everyone in the land is living in terror, for we have heard how the Lord made a dry path for you through the Red Sea when you left Egypt. And we know that you did not Sihon and Ogi, the 2 Amorite kings east of the Jordan River, whose people you completely destroyed. No wonder our hearts have melted in fear. No one has the courage to fight after hearing such things. For the Lord your God is the supreme God of the heavens above the earth and below. Now swear to me by the Lord that you'll be kind to me and my family, since I have helped you. Give me some guarantee that when Jericho is conquered, you will let me live along with my father, my mother, and my brothers and sisters, and all the family. We offer our own lives as a guarantee to your safety. The men agreed. If you don't betray us, we will keep our promises and be kind to you when the Lord gives you the land. Then, since Rahab's house was built into the town wall, she left down by the robe through the window. Escape to the hill country, she told them. Hide there for 3 days, for the men searching for you. Then when they have returned, you can go on your way. Before they left, the men told her, you will be bound by the oath that we have taken only if you follow these instructions. When we come into the land, you must leave this scarlet rope hanging from the window, which you let us down, and all your family, your father, your mother, your brothers, and all your relatives must be inside the house. Hebrews chapter 12 verse 24. And to Jesus, the mediator of a new covenant, and to the sprinkled blood which speaks of mercy, a better, nobler, and more gracious message than the blood of Abel. You have come to Jesus, who presents us with a new covenant, a fresh charter from God. He is the mediator of the covenant, the matter of Jesus. Unlike Abel, homicide that he cried out for visions became proclamation of grace. Shokora mwari, kubana ba mwari, vanotenda vanoti amen. Those that are watching online, can you kindly type amen? Minister Mishi, come and pray. Hallelujah. Mwari wekutendeka, mwari wanogona. Tinokuremekedza ibaba nguva masikati ano. Takambomunzwa mudziyo wenyu Mwari nekumuona. But we pray for the fresh anointing, the fresh rema. Shoko idzare nguva inozvizikanwe kuti muri Mwari. Mazita evanhu odzikiswa pasi, renyu roga Ishe rotora umambo, nekuti rakafanira muzita raBaba neMwanakomana neMweya Anoyera. Amen. Thank you. Toda kutenda Mwari nemuranda waMwari pano paruwa varanda. Zvokuti for the sake of that one, Baranda is given an option. Munhu ashe mungade matoti gashidza nyasha. Ndokuwa envelope yangu appreciation ndokuda deposit aravaita zvinhu. Hallelujah. Hallelujah. May God continue to take you far, servant of God. Mwari ngavakuendese imberi. It is our desire that God raise a generation like this mighty man of God. I tell you, take nations. I tell you, will never be the same again. I tell you, when I was seeing you, I saw the apostolic anointing upon you. I saw that Joshua Selman. I saw the young section of him. If I be a servant of God, I'm not waiting to declare things upon your life, but I pray for that special grace that may God take you to continents. May God
take you far. May God open doors beyond. I call upon portals of finances upon your life. They will look down on you because they don't understand what you carry. But you carry may God take you far. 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 May His anointing overflow on you. Endesikaikure muranda ndilona manzanyasha dzokupinda mustadium karipeta kaba lipakuke kiyamandia lipita batosha kwete nekuti kwaita majena ndevu but nekuti pana antu vakafaniti yamwari pana antu visiso zvinoita ropa raKristu kana vachizvigona kune muranda vaMwari vari kuzvigona pakati pedu zvekare. Glory be to Jesus. Ndakachiseka naMelisa ndikati Meliwe tarara kuona iti taapano tine all-day mangwana makusema we push Mwari vachititira zvakanaka. I just want to speak with the theme yakaiswa pamoyo pangu naMwari. I know we are speaking about when I see the blood I'll pass over, but on top of that, when I see the blood I'll pass over, there is a condition. If you become obedient, victory is certain. If you become obedient, victory is certain. That's the thing that I want to speak about. Nekuti munhu waMwari wapatsanura Mwari vachitaura naMoses kubhuku yaExodus kuti inini chinhu chichandiita kuti ndikuite spare isi hunge ndaona paiswa ropa pamakoni kureva kuti pasina ropa ndinopfuura ndichiparadza. But when I see the blood was representing the coming of Messiah. So when I see the blood I'll pass over. Pandichada kurova matangwe, pandichada kuunza nunzi, pandichada kuti vamwe vasarorwe. Hasha dzaMwari dzakusimuka. This is not about the devil. This is about God, because He's the God of visions. Mwari kuti no, because you are a chosen generation. Uri wangu iwewe. I chose you, you did not choose me. Because of that, when I see the blood, the world is not even good anymore. Munyika mazala zvisina kunaka. Munyika mazala zviri zvakawanda. Munyika mazala vanhu vasiri kupiwa zvinhu zvavo. But whenever I see the blood, I'll pass over. Saka nyaya iyi pandanga ndichiita meditation, ndanga ndiri kuona Mary kuti ihasha dzaMwari. Chichati spare kuti mabasa evamwe achipera. Chichakuita kuti Mwari yako yefees iwanikwe kuuniversity mwanangu. When I see the blood, saka kureva kuti pasina ropa una covering. You need to be obedient. Obedient brings victory. Kureva kuti mai mwana mukasatova obedient hamuchibati. When I see the blood I'll pass over. There is a condition. Chinamato chinema conditions. Chinema do's and don'ts. Come on. Ndaverenganya kuna Joshua, the armor bearer of hands take over. But unotanga chidwe, have I not commanded you? There is a condition for you to manage to go in a bedroom. Be strong. Be courageous. Because I've ordained you. Wherever you step, I've given you. Book ya Murayu. Gaisaka up. Meditate upon it. Day and night, so that you can be prosperous in all your ways. So ndo zvinozosiyana muranda ndoseko chinotomwa chikuti muzita raJesu hapana power panokuda power,
But kana pane meditation yeshoko ramwari, we don't need it to be told. The power is seen. The demonstration of his grace is seen. Joshua ndo pano vatuma varume vaviri akati buda muchitima manyaitoni tiende kunyika yatakapiwa. Pavari kunosvika vari kunotambirwa nechipfeve, vari kutambirwa nechakazvidzika chiri kutofunga ndawana maketi, vari kutambirwa nemamhepo asingade ari kutoti pana pachihure ndopedu, vari kutambirwa nemweya unoti hatirohwe, vari kutambirwa nemweya unoti hatiite mabasa, vari kugamuchirwa. Because whenever we see a woman in the Bible, it represents the church of God. Saka vari kutambirwa nekereke iri nileki isingasire Mwari, vari kutambirwa nemukomana nemudhibhora ari pano, ari muikonomi iri kupopota, ari muikonomi isina kumira zvakanaka, saka pavari kutambirwa. But because condition yaMwari ndeyekuti zvakanaka kana zvichinge zvasvika, zvakaipa zvinofanira kusuduruka. Saka Rahabu appetite yachihure inopera. Haasi zviri maclients, but paakuona when I see the blood, kana denga richinge rakusvika, kana denga richinge rakutasha, nekumocha unopera, nekuhura kunopera, nekurarwararwa kunopera. Now, wakajaira markets, but the type of men dzakuya dzabva kunze they not commanded you. Saka ukuona kuti maspicer, we are not going to be intimidated, men of God, because the economy is saying this. Now when tikasvika pane mahuri, tinochengetwa nemahuri. They will change their strategy. Tikasvika panonzi aparorwe, tikange tasvika takatakura presence, kuna tete vanoroya vakapedza kuti hazvibude, vakapedza kuti hazviendeke. Tikasvika manje this time hatisi kuvhunduka. We are changing the tables because we are obedient. Do I have someone who is saying, my Lord, give me the spirit of obedience? Appetite, yes, come on, seek ye first the kingdom and his righteousness, and all other things will be added unto you. Saka uwepo wa Mwari ukashika pauri mwanangu, hazvina basa kuti uri muteritori yeungocha, hazvina basa kuti uri pachikoro pane vanhu vanobhilivha kurara nemadhara kuti vaite mari. Iwewe une uchitengesa tunonzi tumafrito, tumachocolate, ndo paunosurvive napo ipapo. Vamwe sachiri chiparanzi, but zvakanaka kana zvichinge zvasvika, zvakaipa zvinotama. Pari kunziwa she was a prostitute, a harlot. Ukwana papo nyorwa nzi hure muBhaibheri baba. Havasi vari kudzidzira. Andina kufambira vanhu vane nyaya dzonga vari kudzidzira ndofunga pane tumamhepo. Ndatumwa as a servant of God. Kuneona tete vakapedza kuti chazvinotonororwa iwe. Ndatuma kune vakapedza kuti iwe hauchatewe. Ndatuma kune vakapedza kuti iwe haupedze chikoro iwe. Ndatuma kune vakapedza kuti ministry yako iende kune. Ndatuma kune vakapedza kuti unokupedzera. But panosvika the resemblance of Christ, panosvika the power of God. Instead yekuti aite market, anoudzwa zvakavanzika kuti these are not just ordinary men.
These are servants of God. They represent victory to your life. So Rahab anobvati ndimi vatakanzwa vekuuya kuzoita spy, but mukatobatwa muno vanhu havasi kukudai, but rekedza ndikupepe kugara. Saka rutende rukunze runosara rwakabatwa kuti boys mbiri dzapinda muhuro. Kamusikana kaya kaidana nemadhara ndozvavanosara vakabatirira, but pa-encounter yakuitwa mu-private place. Don't worry about them. We have all fallen short from the glory of God. But what is needed is to be obedient. Kana uchinga waona zvasvika. Saka, what do you think? Mamwe mahura eto tsamu kuti kubva atora wawiri chaiwo, ende ukaona achitora wawiri zvinoti anga ane capability yekuti achipedza uye achichinja dhimoni richiuya rimwe richidai. Ukarohwa nespiritual husband, warohwa nepoverty. Ukarohwa neheartbreak, warohwa nekuramwa kumba. Ukarohwa nechikoro charamba kwabva. Saka zvaivazve aimaneja kuiku. Kana muri mumba iti murume akabuda mangwana hadzoke mumba, obva atora futi nemari yepei, obva aendesa nazvo one after the other. She was a good marketer. But Jesu vati ndina ndinokuya kuzotsvaga zvakanaka, pandakaya kotsvaga chakarasika kuti ndichipe upenyu, kwete upenyu basi, but upenyu hwakazara. Ndamufambira kunesu isusu nekuti mukazotiona tabata maiki, you don't know our story. Tine kwatakatobva, takatombodzitamba tisingatambike, ende takatomboshandiswa nemadhimoni pasingaite. But when the grace located us, vanotanga kuti magara ari kunamata zvemashuvashuva here, patozona kuti no, there is another dimension that the God is taking care. Zvasiyana hama, zvasiyana muranda. Tinogara ntaura mishe kuti you've got divine grace yekuti mizera yenyu Mwari vakakugonesai kutsvaga Mwari pamizera yenyu, meaning kuti you are supposed to do dynamite. Ana mai venyu nana baba venyu vakazvipinza muzvinhu zvavasagone kubuda, but you are there to correct the error. Saka pavari kuvahwandisa mambo unozvinzwa itsika ye-kingdom of darkness kuti ikange yaona pakuya breakthrough inotumira vanotaurisa. So 2025, let the eyes of your understanding be enlightened by God. Saka vari kusvika vachiti iwewe ndiwe wataona vanhu vapinda pano panapa, ndinomudisa zvaanotaura. Ichokwadi kupinda vapinda nekuti ndokubasa. Ichokwadi kuti ndakarambwa, ichokwadi kuti ndakatombobvisa nhumbu, ichokwadi kuti vapinda pano, ichokwadi ndakatomboripeta, ndakatombodify maexams, ichokwadi ndakatomborwa madrugs, ndiri kuya ichokwadi kuti ini ndinoita fornication, ichokwadi kuti ini I do masturbation. Rahabu haasi kuramba kuti vapinda vauya, but pavauya manje vabva vabuda nekuti gedhi ranga rakuda kuvhara. Hure rakudhivhenda zvinhu zvaMwari. Mwari kana afunga kukusimudza, so kusimudza padzinza, kukusimudza mumuri, kukusimudza kubva muguruwa, vanhu vachiti chinobudei, ndopa vakona chakumira chichidhivhenda. I am a kingdom ambassador. I stand for the heaven. Wherever I step, they can feel that the kingdom of God has arrived. I carry the anointing of God. When I have an encounter with Him, no one can stop me. I'm unstoppable. Come on. Pane patinoda kurasisa muvengi achifunga kuti akuachisa, anosara akabata garments, the coat of many colors, but mukomana ashamura. Vanosara vane nhoroondo yekuti iwewe haupase
auende kubasa hapana chinobuda, hauna mari inobatika, hauna zvinhu zvinoendekeka, vanosara vane nhoroondo muranda. But the court shaura ofunza zviri kufamba sei, zvachitomhanya nechepapi kuperekedza mapofu kuenda kugehena. Varaitita zvinzo vachibva vabuni ndopanoti kana muchinge mato kwatabva kure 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 tichibva paonemi, kwatabva kure aiwa Mwari munengoni, hatisati tachibata kukaona karapa, asi pambiri tinoona nyasha, kwatabva kure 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 aiwa Mwari mune nyasha, handisati ndachibata aya, asi pambiri tinoona nyasha, kwatabva kure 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 aiwa Mwari mune nyasha. Watatobva muchitiona takadai, ndaona nyasha dzapinda muno. Patatobva muchitiona takadai, tiri kutoona kugona kwaMwari, nekuti kutosvika kwenyu ndichipera appetite kunondiratidza kuti ndine record yezvandakajaira. But the moment I saw you, the moment I had an encounter with you, ndanzwa pane zvashanduka, ndanzwa muchiuno manoinzaya asungwa naMwari, appetite yapera, zvainzi azvigoneke, zvanzi nekuda kwekuda takanzwa nezvamakamboita, takanzwa nezvamakaita, kuti palast Dibhora kakanga kachiri single. Takazvinzwa, bati tazvinzwa, takatya isu kuti kune vakomana vanoroora here, zvichiri kuwanika here, zvichiri kufamba sei. Takanzwa nezvamunoita Mwari, kuti makasimudza vamwe vanga vane maCVs vasina kuwana mabasa, tikatanga kuona vanhu vachipiwa mabasa. Takanzwa nezvamakaita Mwari, kuti makavhurira vamwe makambani. Takatanga tichivaziva vachiti ndinoda kuita zveukamera, vachiti ndinozozvida, vati takanzwa Mwari. Iko zvino ndo vanotitora, hatisi kutaura zvatisina kunzwa. Takanzwa kuti mwana wanhinga akaroorwa, takanzwa kuti mwana wanhinga ane scholarship, takanzwa kuti marriage yanhingi yakaita. Takanzwa Mwari, takazvinzwa kuti nevangu vasina kukodzera. Takanzwa isusu kuti mwarume Mwari wenyu anaomira musha, kuti makati masvika pagungwa dzvuku makaripatsanura, tiri kuzviziva. Takazvinzwa zvamakaita kuti vanga vasina mari dzechikoro makangoerekana mangosvika. Takazvinzwa Mwari kuti pakanga kune murume ainzi Faro aiva nemwoyo wakaoma, but mimi masvika makavhura nzira pakanga pasina. Takazvinzwa kuti makuda kuparadza, makataura kuti when I see the blood I'll pass over. But zvatakanzwa izvo zvakatiita kungwenda ngwenda, zvokuti tikanzwa nezvenyu we are not stable. But because wauya paDibhora, because you have started the year with God, because you have searched the heart of God, because you yearn for God, because of that, can you make a covenant? Because kana kuri kuparadza ndozoti ndisina mimari madzinza ekwedu handitendere kugara mumba. Kana kuri kuparadzwa ndozviziva Mwari kuti zvikwambo zvinondisveta ropa, ndozviziva Mwari kuti vana vangu vanoita marombe vachirohwa nemadrugs kana ndisinei. Takazvinzwa, but because mauya muno
ndirapa chifewe, ndirapa zina kukodzera, ndirapa kushoreka, ndirapa ure ehalota, ndiharapu aizikanwa kuti haite. Ndatuma kunotaura nemumwe anozikanwa kuti haite. Situation yako inozikanwa, vanhu vanotokudana nezita resituation yako. We have heard about your hands. We have heard about your hands. But because Mabuya Muno, can we make a covenant? Say here takagonzwa. Kuna Exodo Mwari vachitaura na Moses kuti when I see the blood I'll pass over. Can you just make a covenant? Varumana, we swear with our lives. Badana risinachi. The father to the fatherless. We swear with our lives. Bayana nehanya na upendo wetu. Warove wapa mchichi kwa kwenda na ujipande shakaita. Bati wakauya konzima rukwaro. Rwakanyorwa mingawa. Yakanyorerwa iwewe manangu. Yakanyorerwa mwanasikana wangu. Wakauya konzima rukwaro. Akadai waka. I am a God of mercy. I am a compassionate God. I am a God who loves you. When I see you, I cannot leave you. You are mine. Uri wangu iwewe. Tekamutenga ne mutengo unodura. They represented the coming of Messiah. Dosaka buku ichitaura kunamaka. Kuti vaprofita venguva ye Old Testament, they desired to have karika batokapa. They desired. Avanakwena mukana. Wekusimba kuti these signs and wonders shall follow those that believed. Avanakuda vaiti vakatadza, vaitora zvipfuyo, vonorovedzera kuti Mwari atinzwire ngoni. But tanzwa nezvenyu. Can we make a covenant? We swear with our lives that will spare you, your family, your mother, your father, your siblings, your brothers and your sisters, and all around you. You have been chosen by God to stand for your family. You have been chosen by God to stand for a generation. You have been chosen by God to stand for everyone. I don't care kuti kumshamba kune varoi vakawanda sei. I don't care kuti wakaprofitwa zvakanzi chii. I don't care kuti kune mafailures akawanda sei. What you just need to do, take all your relatives, bring everything that concerns you. What concerns you this afternoon? Chiko chako chaurikuda. Bring all that concerns you. Is it the job that you want? Is it a relationship that you want? Is it business? Is it money? Can take the door. Bring all that you want. Bring it and shut the door. Bring it all. My God. Paul kutibudisa nabo. My God. Leave a red scarlet. My God. My God. You need to be obedient when you want the things of God. Leave a red scarlet. When we see the scarlet, we will know you are ours. My God. Chinaita kuti deni ari kuzive hunge une sign inoratidza kuti uri mwana wa Mwari. Andigona kuita mwana wakwamagara ndakabva kwaNyamzinga. I carry my genes ekumushapo edu. Tatotaura zviri deep ba. Haugoni kusanganisa. You can't pass off. Unokuadzwa. Unoroverwa mumusaka uchifunga kuti wakakavwa usina kana covering. Saka zvonzi Rahabu condition that pawatotidzikisa nababa chisaka mucheka katsvuku, red representing the blood. When I see the blood of Jesus, I will pass over. Saka isako kamucheka, but chaona kamucheka
tingazowandirwa nekuti mutumwa kana akuya unogona kuuya wakatakura Jehu anointing speed baba yakurowa ichipakura kwete bichana but kana iri muspeed chichaita kuti mhepo ikavhuvhuta zvinopedza vamwe kuti zvikuspare chichakuchengetedza is when you are obedient to the covenant. Saka ukanga wadaro tikaona the red scarlet will pass over. Dzimwe dzimba dzese dzinoparara kunouya chaunga chinonzi hakuna vanhu vari kuroorwa. Vamwe vese vanogona kutadza kuroorwa, vamwe vese vanogona kutadza kuita mabhizimusi, vamwe vese vanogona kutadza kunamata, but pauri iwewe pane chichakuchengetedza because uri wenu. Saka tikange taona ndo zvichatiudza kuti uri wenu nekuda kwekuti Hebrews chapter 11 haikabari Hebrews 12 verse 24 and Jesus the mediator, the go between agent of a new covenant. My God. Zvaifanira kukumedza. My God. First Peter chapter 1 verse 18 and 19. Asina kutengwa nezvinova siliveri kana ndarama, but takatengwa neropa raKristu. So whenever I see the blood, Jesus the mediator, he was nailed on the cross. Waroverwa pamuchinjikwa, mvura neropa zvakabuda, ropa rakatunzira kuchenezwa kuti nemahura anokwaniswa kupinda mumba, nevasina kukodzera vanokodzera, nevanonzi havabate mari vanobata mari, kunyange zvakakanga ari murombo pfumi wakazvininipisa akazviita murombo. Nyaya iri yekuti iwe usave murombo but uve upfumi, akauya akatakura urombo hwose akautakura akauroverwa pamuchinjikwa nekuda kwekuti the blood of Jesus speaks better things than the blood of Abel. Dauya kunotsvaga better things mukati memasikati ano. As we're about to pray this afternoon, the blood of Jesus that speaks better things. There is an atonement. There is the blood that speaks better things than the blood of Abel. There is the blood that speaks better things than the blood of Abel. Zimbabwe noti yakaritorwa neropa, but pane ropa riri pamusoro pemaropa ose. That is the blood of Jesus. It speaks better things. The blood of Abel seeks vengeance. The blood of Abel seeks revenge. The blood of Jesus brings grace and then forgiveness of sin. As we're about to begin the new year, there's someone who's supposed to be taken by God. Pane munhu wandinokunzwa mukati menguva dzino arida kusimudzwa naMwari, kwete nekuti uri kusimudzwa neropa rekusha kwenu, mwanangu rekwenyu harishande, but pane rimwe ropa randauya kotaura paupenyu hwako, ropa rinotaura zviri nani kupfuura ropa rekudzinza kwako, ropa rinotaura zviri nani kupfuura zvakaprofitwa, ropa rinotaura zviri nani. When I see the blood, I will pass over. There is a better blood that speaks better things. There is a better blood. That is the blood of Jesus. It speaks better things. I need something better. I need something better. I need something better. I need something better. I'm looking for someone. I'm going to Munwamari. Pamuri kundone ndakadai tinobva kujambwa rekuti ndikakodana nemukomana hazvigotora nguva tinongerekana zvatopera, but ndauya neropa raJesu rinotaura zviri nani kupfuura ropa rekuvadzika, kupfuura ropa remaferiasa, kupfuura ropa rezvakaprofitwa, kupfuura ropa rekumabasa matekepepo. Kune vanhu vanotorerwa ropa ravo richiiswa mumbiya. Kingdom yavakaipa yakatozvinzwisisa kuti chinhu cheropa chinoshanda. Ndosaka kuti vezvikwambo vanosveta ropa, but even tichibva kunosvetwa ropa kune ropa rinotaura zviri nani. Even if I'm surrounded in a wicked world, there is a blood that speaks better things. There
better dimensions, there are better businesses, there are better prayer partners, there are better karipataka, there are better things, there are better things, there are better scholarships, there is better knowledge, there is better understanding, there is better marriage, there is better jobs, the blood that speaks better things. Vekumadzinza kana vachida kukushanda, it's easy kushandirwa newe ropa rako. Akati vaina yerozi ari kunotoni ngaatsungai. Connection is in the blood. My God, come on. Ivainai, Come on. vana vake ngavaite marume, vana vake ngavarwe. Muroi adatotambidza futi umwe uroi. Saka hatori kusina ropa. Come on. Saka ndosaka bhuku rakauya richitaura kuna Hebrews kuti kune rimwe ropa rinotaura zviri nani, Come on. rekuti waenda kuno apply mavisa vari paonline, matsvaga mapermits, matsvaga ako mapepa ndo anodisappear nekuda kwekuti kune ropa rekwamutoko, ropa rekumanjuzu riri kukuloketa rinoyambuka kunosvika kuUK. But I thank God for Jesus Christ, because distance is not a barrier. There is a blood that speaks better things. You know, servant of God, when God is raising people like you, when God is raising giants in the ministry, kune vane maropa avo vasingane shamwari. But I thank God for Jesus Christ, because we are not intimidated by every force. 10,000 may come against this side, 1,000 on the other side, but they walk at the Patakabaha. There is the blood that inflicts the better things. In the ropa rinageramutai, ropa la Jesu rinataura haba, ropa la Jesu rinataura kuvana vako, ropa la Jesu rinataura kubizimusi pako, ropa la Jesu rinataura pambeta wako, ropa la Jesu rinataura kumari yako. Rikatabaka, lapapapa. I'm asking for the grace of better things to your life, better things on your life, better things. My God. Better things. My God. Tine nolondo yekukundikana, My God. but we don't have a record yema better things. There are better dimensions, manangu. There are better things outside the world. There are better things in the kingdom of heaven. There are better things. There are better things. That's why wakanoti mudzimai aibuda ropa vaimuchichidza ropa kuti apedze mari yake vakachimaster chigemu kuti kana tida kumupedza tinobata kuropa. But there are better things. The moment akazvinzwisisa kuti if I just touch the hem of this blood, he is Jesus. But he had the revelation that when I see the blood, I'll pass over. When I see the blood, hemorrhage will pass. When I see the blood, fibroids will disappear. When I see the blood, menstruation flows will become normal. When I see the blood, when I see the blood, you'll be the head, not the tail. When I see the blood, no weapon fashioned against you shall prosper. When I see the blood, I will level the mountains before you. When I see the blood, I will assign angels to I will assign angels to watch over you, because he's a God who does not sleep nor slumber. When I see the blood, out of your belly shall flow rivers of flowing waters. When I see the blood, I'm looking for someone. May God raise a generation. May God raise a Deborah that is unstoppable in prayer because of the blood of Jesus. May God raise a man takapato. You are the Joshua of your family. Man takapato. Assign Kaliba. Take your brothers, take your sisters, take your family, take your mother. I don't care with managers. I'm not moved by that. I'll stand firm and proclaim the goodness of the Lord in the land of the living. Because, come on somebody, begin to pray, begin to pray, begin to pray, begin to pray. Rakataba, rakataba, reketeleboga, mantakaba degebe, reketeleboga, reketeleboga, mantekebedo, rikababaga, yerekebe, sokobodo shikaba. Those that are online, begin to pray.
We want to do a prayer of agreement. Hallelujah. Kune vakamukunda nekuda kwekupupura kwemuromo yavo uye nekuda kweropa regwayana. Kuda kuti muromo ukasashama hapana victory. Rahabu karamba wakanyarara. If you don't ask for something, nothing is going to come on your way. Muromo karamba wakanyarara. Paunoiroverwa mwanangu tepekuramba wakanyarara. But this time the Lord has raised a generation in the beginning of this year, a generation that cannot be quiet. Munogona kunyarariza kumwe kwese, but when it comes to prayer, munogona kunyarariza kumwe kwese, but when it comes to prayer, I am unstoppable. I get in the realms, like what Jesus did. He prayed until he came out. There are better dimensions of prayer that comes through the blood of Jesus. For we do not know what to pray for, but the Holy Spirit intercedes on our behalf, making growth known unto God, crying, Abba Father, Abba Father, Abba Father. You have come to Jesus, who presents us with a new covenant. We have come to Jesus, who presents us with a new covenant. Ndakabva kuna baba usina kubvira driver motor, but new covenant yakutonudza kuti I can receive anything. You have come to Jesus. Hausi kubva kwachihere iwewe, hausi kubva kwamanjenjenje iwewe, hausi kubva kuna ana tempo, kuna mana mazvibakupa. No, hausi wepasokwa iwewe. You have been redeemed by the precious blood of Jesus. It's no longer you who lives, but Christ Jesus in us. You carry a DNA of Jesus Christ. If you go to Nation Gabe, you will not locate your DNA because you belong to the DNA of Jesus Christ that has made us to be one because of the blood of Jesus. Takaberekwa nembereko yezvivi zvimwe zvinoda kuita nhodzero. But because of the blood of Jesus, we are bringing a generation of blessings. Tinokubvisa zviga zvekuti kwatakabva kunodai tichiti pazvakashanda ipapo. This is a full stop. We are starting a new generation because we carry the blood of Jesus. I don't carry the spirit of limitation. I carry the blood of Jesus. I take continents, I take nations. Can talk about that. Tinoyenda kwandinoda kwete nekuti pakumusha kwangu panaka muzvite, but to the one. As long as we are obedient, we are partakers of this covenant. It speaks a better and a nobler and a more gracious message. It's full of grace. It's full of grace. The blood is full of grace. The blood of the blood of Jesus is very compassionate when it sees us. It forgives sins. 2024 tine zvatakaita, tine zvimwe zvatakatadza, but as we begin the new year, we want to be in right standing with God. We thank God for Jesus because this is a finished work that was done on Calvary 2000 years ago. I don't care kuti vanotaura kuti kudii. I don't care kuti zvakaramba kwenguva yakareba sei. We are coming out with a full stop to know, a full stop right now. We are starting a new generation because of a new covenant that comes from the blood of Jesus. Daudotonamata namutuma kune vashoma, natumirwa kune vari kuti it speaks better. I don't know the bad things that the blood is speaking upon your life, but I've come with a blood that speaks better things, better dimensions, better realms, better things than the blood of Abel, better things than the blood of Mushakwenu. This is a divine encounter that we were given by God. Nekuti wakazviziva
tinoziva kuti kwatinobva havatodi, but because of his blood, may the blood saturate us. Ropa raKristu ngaritimire izvozvi zvarakatokuita paKalvari rakatikwanisa. Takazviitwa tisati takuziva takakwana, but this time we've been told by a servant of God, panongo usina kuzvidzwa dawedzera zvakare, hapana chausina kunzwa, kureva kuti takunopinda nekuda kwekuti tine ropa raKristu. When we have the blood of Jesus, we are able to heal any cancer. When we have the blood of Jesus, we are able to open any door that is closed. Rahab, shut the door. We want to have an encounter with you. The presence of God. God jealously your territory. God jealously the grace and the favor that has been bestowed upon your life. Can take a behind. This is the confidence that we have in him, that whenever we ask anything in his name, not in the name of someone, but in the name of Jesus, the name that is above every name, the name that reigns, the name that every knee will bow down, every tongue will confess that he is the Lord of Lords, he is the King of Kings. Revelation anotaura uchiti ndakamuona akatasvabisa jena, maziso akakaita murasho wemoto. Ndakamuona pakanga pane bhuku rakanga riripo, but vanhu vaishaya kuti ringavhurwe nani. This is scroll rakashayikwa vaprofita, rakashayikwa mbuya vekumba kwako, rakashayikwa vafundisi, rakashayikwa vavhangeri, but ndakanzwa izwi richitaura richiti nyarara Johani aripo anokodzera kwayana risina chivi. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish but have an everlasting life. Tapedza nyika ino muranda, tine kwatinoda kuenda, kwatinonopindura tichiti wakarwa kurwa kwakanaka. This can only be done by the blood of Jesus. It gives a covenant. It makes us to pass over. Hallelujah. Ndakanzwa zvichinzi Nyarari auya anogona kuvhura, si uya akanga yakavhura, ari kuvhura bhuku rekuti kune ropa rinotaura zviri nani. Kana ropa rakutaura muranda, unonzwa Johani ari pachitsuwa chePatmos, unoti zvino ndakaona denga idzva nenyika idzva, mandekepe aya asisina maziso, but ropa rakupa revelation, ropa rakupa zvioneso, ropa rakuratidza zvakavanzika. This is what we desire 2025. This is what we desire, to walk in that straight path of God. This is what we desire. Kuti wherever I'm, even which call, I speak the blood of Jesus upon my subject. Even in my assignment, I speak the blood of Jesus. Even in my exam, I speak the blood of Jesus. Even to my boss, that is hardcore, I speak the blood of Jesus. He is able to turn anything that the bad news to a good news, because the blood, it speaks better things than the blood of men. Therefore, come boldly on the throne of grace. It gave us the entrance. Ukwaniswa kupinda chidzikitira chetemberi chakati mwaune pakati. Vasharukwa vanga vakarara vakatanga kuonekwa kurika muya maenda maha. We desire to walk with God. We desire to be obedient in God. We desire to trust him fully. I don't care your issue of health. I don't care what they say about your life. I don't care about your children. I don't care about the heartbreaks that you've faced. I don't care about your health issue. I've come with the blood of Jesus. Can we all stand up? Let your Holy Spirit come in.
trouble my life, all my cares and burdens unto Him I sing, singing Jesus, Jesus, Jesus. Sing to the Father, I've come to Jesus. You've come to Mount Zion, a city full of innumerable angels, a city full of thousands and thousands of angels, a city full of uncountable angels. Upon Mount Zion there shall be deliverance. Ndo vandatumirwa vashoma patakuda kunamata. Ndinoda kupona ndega, ndine vana, ndine vabereki, ndine masiblings angu, ndamusiya akasitika zvisingagoneki kuende rehab. The blood speaks better things. Ivavo ndo vandatumirwa, ivavo ndo vandatumirwa. Kana varipo vashoma, just move over, because I want to pray. Mantelebo sukaba, rikatamo sukama. He loves us. He's very gracious on us. There is better grace than our mind. There is the blood that speaks better things. I don't mind about the record. Record in the kumashure kudara. We are starting new things because of God Jesus. We are starting new things because the blood is speaking better things. All you need is to shut the door. Shut that noise from outside. Shut that heartbreak. Shut it out. Shut that door. Ngaisa taura nekuti kune ropa rinotaura zviri nani. The blood of Jesus speaks loud and clear. Ndiro ngarikupupurirei. If you become obedient, victory is certain. If you want victory, katalambano the anointing of the blood of Jesus. If you want your things to work, believe in the blood of Jesus. If you want healing, by His stripes we were healed. If you want cleansing, nekuti takaberekwa kumadzinza kwakasiyana. Zvamunotoona takadai tinoita kunge tiri kubva kwakanaka, but kwatinobva kune hondo, but tinogona kurwirwa nekuda kweropa raJesu. Ndiye Jesu zvoshamisa. Kuna Mwari, ndoda tushamire kuna Mwari. Ndiye Jesu zvoshamisa, ndiye mambo ekudenga tovuka apa mutunidzi so
The servant of God to come and declare a word unto us. Let the blood of Jesus speak loud on your behalf. I want you to raise your faith. I want you to raise your faith and believe in this blood. It speaks better things. There are better things on your way. There are better things that have been deposited. There are better things on your life. There are better things upon my life. There are better things in 2025. We take February, we take March, we take May, up to December. There are better things. We call them upon our lives because of the blood of Jesus. There are better things. I tell you, my daughter, there are better things upon your life. For the Lord has said, I know the plans that I have for you. Plans not to harm you, but to give you a future full of hope. There are better things. There is the blood that speaks better things than the blood of Abel, than the blood of failures. We failed in 2024, but not in 2025. When he sees the blood, you bring victory. When he sees the blood, he will save us. When he sees the blood, what can takaba? Tinotwama ungira. Ekudi timwendenge tichati kwira muranga. Bete nekudi tinemani. Batino kwira nekuna kwa ropa la Jesu. Ropa rota wajilinane. Ropa rofra masua akafarwa. Tinotwama ungira. Mama ma contracts actually kubata. On 2025, not because we have the capacity, but the capacity has been done on the cross by the blood of Jesus. When you can go retrench when you come up as a pargupela, I hear the blood speaking better things. I hear the blood speaking on your behalf. I hear the blood taking you karipaka and take it higher. My God. Why don't we celebrate Mom? Please, let's celebrate Mama, please. Come on, let's celebrate Mom with all our hearts. Come on, come on, come on, come on, come on. What a word, what a preacher. Come on, let's celebrate Mom with all our hearts. Mama Rando, we celebrate you with all our hearts. We honor you. We honor you. We are blessed as a generation. We are truly blessed. Whenever you see servants of God like Mom coming to a meeting, especially of a generation predominantly young, it means God wants to give us things that their generation has. Are you ready? Lift up your hands. Lift up your hands. Mom spoke and declared that this year is a year of better things. Am I talking to anyone in this place? Proverbs 4:18 has said the path of the just must be like a shining light that shines brighter and brighter. Open up your mouth. I want you to declare, based on this word that Mom spoke, Lord, I declare better things. Better things in my family. Better things in my marriage. Better things in my finances. Open up your mouth and begin to pray. Begin to pray. Begin to pray. Lord, better things. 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 Now that you know that there is a blood that speaks for you. Now that you know. Now that you know. Refuse anything less than God's best. Refuse it. Open up your mouth. Better things. Better things in my health. Better things in my business. Better things in your ministry. Better things in your health. Open up your mouth. The power of God is moving in this place. Is
believe the Lord is asking us to pray that prayer. Are you ready to pray? When Rahab gave safety to those spies, the Bible says, we will preserve everyone that is in your house, your family, your children, your marriages, anyone that will come into your house will be safe. I feel we must pray today and declare, Lord, the grace of preservation and protection and exemption from trouble. Are you ready to pray? While these others are declaring a casting down, like Job, you will declare there's a lifting. Are you ready to pray? 1,000 will fall at your left, 10,000 at your right, but it shall never come near you. I want you to prophesy, Lord, I declare, my family are preserved. Name them one by one. Name them one by one. Are you ready to pray and cover all your family members? Open up your mouth and just cover them. Just cover them. Just cover them. Open up your mouth, just cover them. Open up your mouth. There's a grace to protect families. Families where there are elitists. People are dying in your family in 1 month. We pray today as we are praying. That attack of the enemy is cancelled. That attack of the enemy is cancelled. Preservation and protection. Everyone that is named in your family, everyone that is named. Cover your parents. Cover your parents. Cover your parents. Cover your parents. Cover your family members. Cover them. Cover them. Cover them. Cover them. Cover them. Open up your mouth and declare they are covered. Open up your mouth and declare they are covered. The sun shall not smite them by day. The moon shall not smite them by night. Only with your eyes shall you see that destruction of the wicked, but it shall not come near you. It shall not come near you. Open up your mouth. Open up your mouth. Come on, open up your mouth and pray. Open up your mouth. Declare your family is covered. When the enemy sees you, he will pass over. When your enemy sees your family member, you will pass over. Trouble will pass you over this year. One is attacking others will not attack you.
If Mama has prophesied marriages are coming, then I declare they are coming in the name of Jesus. Oh my God, do I have people in this place? No word shall be delayed and prolonged anymore. There shall be a performance of everything that you have believed today in the name of Jesus. The scriptures declare, according to Mark 16 verse 20, that when they went everywhere preaching the gospel, the Lord was working with them. Miracles, signs and wonders accompany. We declare a season of the miraculous, a season of miracles in every person's life here, a season of miracles in every individual and family represented. We declare our families are safe in the name of Jesus. When the enemy is looking for people to kill, your family members are not part of those people. When the enemy is looking for people to afflict, your family members are not part of that people. We declare every onslaught, every agenda, every attack of the enemy today by reason of this speaking blood. Mama said this blood speaks better. So let the blood of Jesus not be silent. Let that blood be heard speaking in the realm of the spirit. Wherever negotiations are happening, let the blood of Jesus speak. Wherever people will go and inquire from you, inquire on shrines and calling your name, let the blood of Jesus answer. The God that answers by fire, may He answer you in the name of Jesus Christ. So Lord, we thank you for this prayer meeting. We celebrate you for what you have done, even through your servant today. We thank you, Lord, that our lives will never be the same. We thank you, Lord, for major shifts, for testimonies that will follow, even as a vindication and a proof that God is being in our midst. And everyone that believes celebrates Jesus as we head over to Mom in the mighty name of Jesus. Kana Jehova wavhura masuo hapana anogona kumavhara. If you become obedient, victory is certain. When I see the blood, I'll pass over. It's a done deal. Let me just pray for those that are online. Father, we thank you. Father, we glorify you. We honor you. We love you, Holy Spirit. We love you. We adore you. Our glorious God, faithful God. We've seen you in our midst. We can testify that you are with us. Thank you, Holy Spirit. Because of the blood that speaks better things than the blood of Abel. We are no longer an Arab. Matukwanisa but isingakwani. Matikwanisa but angatakashitwa. Mavisa zvivi nemagwepa anotitera. Ropa ra Kristu rikatanga kutaura zviri naye. Tinokutendai Mwari, even for those that are watching online, for we know distance is not a barrier. The same anointing that was operating here is still operating even in Mutzimba. Even to those that will watch even 10 years, 20 years from now, the same anointing will still manifest in our midst. We have encountered this manifestation as we watch the field, our Catherine Colehouse, the generals of God, as we watch them whilst they are already in heaven, we feel the presence. May we take the battle stick of God to carry on the name until the coming of Messiah. I thank you, God, for bringing victory to those that are here. I put the seal of the blood of Jesus and the fire of the Holy Ghost. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Zita la Rosemary Magari, ngari tsikiswe pasi. Zita la Jehova, ngari rambe lichisimudzwa pamusoro pemaster ose. It was such an honor to worship together. I love you so much. Mwaringa vakusimudza ivakuendesei kumberi. It is my desire could we become viral with a generation that is full of anointing of God, especially the young generation. According to what Joshua, the book of Joel says, could your sons and daughters shall prophesy. If I be a servant of God, may God raise sons and daughters who prophesy wherever they are. May God make you see visions. Touch
birthday, may Kariba Kantokopoda Lebebe. May if I be a true servant of God, may God raise sons and daughters that can prophesy. I Kalibakata, spiritual gifts for spiritual people. If I be a true servant of God, may God raise prophets, giants in the kingdom, giants that cannot be stopped. May He raise a generation that is unstoppable. To some of you, tonight you are not going to sleep, but you are going to enter in a prayer, eloquence of prayer. May God give you understanding when you read the word of God. May He bring eloquence. May He give utterance. May signs and wonders follow those that believe. May Deborah go far. I decree as a servant of God, may we have a conference in South Africa. May we have a conference in Asia. May we have a conference in continent. Let Deborah be known that there are Deborah, there are other Deborahs outside. That when we are coming for Jesus. We take India, we take America, we take Africa, we take visas open up as we are coming with the name of Jesus. Openment of doors for the sake of ministry, for the sake of the way what are your prophecy of freedom? I love this God. I love this God. There is a generation that the Lord is raising that is not stoppable. Don't be intimidated by numbers. The blood is speaking better things. This way, I'm going to stadium. Which has on the track of Munuamai. Try to make a sense. Try to make a sense. Una Shakunzika. Could it happen to Kunem Komana Murume? Urkusata stadium. Wakasarana signs and wonders. This is unstoppable. The fire. Let the fire not stop. This is unstoppable. This is unstoppable. Hakuna nomisa revival kana ya start kwa na mare. Anotinda kaya kotungita moto. Kaubake zao. Saka korerino la 2025. Moto kaubake. It's not about the change, but it's about the blood. But it speaks the better things than the blood of Abel. It's not about denominations, but it's about the blood. You are going to send a revival unto your family. Kutwa kutipaita matuma pano. Kutipa unongoshika zvinotaka kuitika. Ndiri kutwa maungira zviri kuitwa naMwari. Evaranda vari kusimudzwa naMwari. Habakkuk anonzi write it down. The glory of the kakakaka is going to be better. Kura kuti kana na Catherine Kuman vakapisa. Vachiti vakapinda vari pa airport paita zvinhu. The glory is going to be. Come on. Kana taidzwa kuti ana Beni yini vakangodai jacket. Zvinhu zvoitika ana Paulo mumvuri. Mahengechefu. The glory. My God. Kuchina X 38, 39, 40. Anofanda kunyorwa achiri kuitwa naMwari. Ndikizenda ndigumire pano tinoita ona iti panapa. Mwari wekudenga ngavakuitire zvakanaka. I love you so much. Ndokudai varanda vaMwari. Facebook family, I love you so much. Mwari wekudenga ngavakuitire zvakanaka. Ngatirambe tichinamata. Ramba uchinamata. Ungabviswe pazvimwe. But pa prayer usanyepera. Prayer ibvisike. Vanogona kubvisa zvigaro. Vanogona kubvisa zvavanogona kubvisa. But when it comes to prayer, the relationship with God, hachibvisiki. Hachichadzimika manje. Pachava chabaka. Ndanzwa maungiro ekubaka kwemoto. Ndanzwa revival yasimudzwa. Ndanzwa revival yekusimudzwa nevadiki. Kwete nevanhu vakuru. But revival yasetwa naMwari. Ndodzazira nguva. Kune mubato wechigaro. Thank you.